I would like to read the text and ndishumire mangwanani ano igone kutibatsira. Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6. For us a child is born, to us a son is given, and the government will be upon his shoulders. And he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. This text is talking about Jesus. Unto us a child is born, unto us a son is given. Scripture iri kutara pamusoro pa Jesu Christ. It's a prophetic message in Isaiah concerning Christ. So ndoda bata mazwi anoti a child is born, a son is given. Pane chinoberekwa but chiri chinhu chatakapiwa naMwari. This scripture applies to real life. Kuti tine zvinhu zvatinogona kuchema kuna Mwari kuti ndipei, tine chinhu chatinogona kukumbira kuna Mwari, kana zvimwe zvinhu Mwari zvavagona kutipa muupenyu. But chinhu ichi kuti ugone kuva nacho, kana shoko rati a child is born, apagone kuberekwa mwana pasina intimacy, pasina relationship, which means there is a relationship that must be involved for you to receive what God is ordained or what God wants to give to you. It can be a relationship nevanu. May God give you relationships. Mwari ngavakupe kuyana nawo kama nevanu vanoita kuti chinhu chaunofanirwa kuwana muupenyu ugone kusangana nacho. Unto us a child is born. Zvinongotaura kuti mwana kuti aberekwe pane relationship, pane intimacy. Mwana wandi kutaura nezvake pa text, it refers to Jesus. But to our day-to-day life it implies in this way. Kuti chinhu chese Mwari chaanoda kukupa, chavanozokupa kana kuti chavakakupa, chino include a relationship on the ground. A child is born. Mwana hagone kuberekwa pasina vanhu vabereka mwana, pasina munhu hagone kubereka ari ega. Panoda relationship, panoda intimacy for people to bring forth a child. So there are things in life which do not demand a relationship, connections. I know sometimes when wanenga vachiti ayoyo ukazvizamatira Mwari wako, God will make things happen. It's true, God will make things happen. But there are things in life that God will give to you through somebody. There are levels in life that you can reach through the end of somebody sent by God in your life. But vanhu vanogona kuya muupenyu hwako ende unogona kudzinga vanhu futi muupenyu hwako. Nekuda kwekuti dzimwe nguva that relationship can be powerful to bring forth what God wants to give into your life, and the devil does not want you to have that thing. So zvinosvika pakuti that relationship will not go any far. Some things will rise against you muchinhu ichocho zvokuti hamuwirirane, nekuti the devil knows kuti your unity will give birth to the child, and that child will develop to become a son. So muupenyu pane zvimwe zvinhu zvekuti you need to stand and fight. Nekuda kwekuti ukatarisa relationship is not a thing chiri one sided, chinoshanda both sided. Relationship chinoshanda with forgiveness and understanding and wisdom as well. Saka pano parikunzi a child is born and a son is given. Ndi Jesu. But muupenyu wako newangu nasi zvingareve kuti kudi, zvinoreva kuti we must safeguard every relationship ordained by God. Pakati pako nemumwe munhu inoita kuti pagone kuberekwa chimwe chinhu Mwari chaanoda kukusvitsai. Ameno kana ndiri kunzwika zvakanaka apa. Just let me know if you can hear me clearly so that I can move forward. Ndiri kuda amen yako mudikani, ndiri kuda amen yako. Just tell me kuti uri kundinzwa sound yangu iri right here, clearly here, uri kundinzwa zvakanaka here, so that I can continue to bring down this revelation to you. Igone kutibatsira muzuva ranhasi. So talk to me, talk to me, talk to me, talk to me. Father, in the mighty name of Jesus, we pray for deeper revelation and understanding of your word, so that we can imply it in our lives and make things happen. Tisangane nezvamakatipa Mwari, tigone kubereka chinhu chinodevelopa kuva chinhu chamakatipa kare. Baba, ndiri kunamata mangwanani ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Pandiri kushumira kuvana venyu Baba, ndataura nyasha, ndataura nyasha, ndataura nyasha. Just let me know if you can hear me clearly. Let me know so I can continue.
Isaiah 9 verse 6, unto us a child is born, unto us a son is given. But not a child is born, it's a statement it deeper concerning relationship, concerning intimacy. The child arikutaurwa ndi Jesu watakapiwa na Mwari, but akaberekwa na Maria. Kureva kuti denga richida kutipa Jesu rakatsvaka munhu kuti pakava ne relationship, pakava ne mweya mutsvene, the spirit of the Lord will overshadow you and you have a child. So Maria ndiye akatsvakwa on the ground, denga rikava nechekuita na Maria kuti ave nemwana komana anova Jesu watakapiwa na Mwari. So kune zvatinopiwa na Baba but zvinoberekwa nesu, and chese chinenge chaberekwa. I don't know if you can hear me clearly, people. Ukatarisa nhau yekuberekwa kwaJesu, number 1, uchaona kuti environment yaari kuda kuberekerwa iri prophetic. Anofanirwa kuenda Micah 5 verse 2, unto us a child is born, unto us a son is given. So Mary ane pregnancy akatravela all the way kuuya ku Bethlehem ari Judea kuti agone kubereka mwana. There was a prophetic place and there was a relationship on the ground yake na Joseph. Luke chapter 2, Joseph ndiye anobva ku Bethlehem ari Judea. So Mary relationship yake inomusvitsa prophetic place. So relationship on the ground, nyangwe ane relationship ine denga, awana favor kubva kudenga, but ane munhu anowira naye on the ground. Kuti akafamba naye vanoenda vanosvika mu prophetic place. Remember, Joseph is not the father to Jesus, but Joseph nokuti ari relationship na Mary. Mary paari kuenda pana Luke chapter 2 ari kuenda mu prophetic place yekuti agone kubereka mwana. That prophetic place ine chekuita na Joseph more than Mary, because Joseph ndiye anobva ikoko. So I want to pray for relationship this morning. Whether a friend, sawira, munhu wangosangana naye mukawirirana, nekuti nedzimwe nguva Mwari pane chavanoda kukusvitsa, Mwari pane chavanoda kuti uone, Mwari pane chavanoda kuti mukawirirana muri vaviri, pane business proposal, pane munhu wauchashanda naye, pane munhu achakonectwa naMwari mulife mako, anogona kukuendesa nekukusvitsa nekukuonesa zvimwe zvinhu Mwari zvavanoda kuti uone kana kuti usangane nazvo. Relationships are so important. Look, ukaenda kubuku ra 2 Kings chapter 4, mukadzi ari kunzi na Elisha, go and borrow vessel from the neighbors. Kuwanda kwemafuta kune chekuita nenamba ye15, namba ye15 kune chekuita nevanhu vaano approach am society. Kuda kuti sometimes the community owes you vessels. You got the anointing, une mafuta, une oil, but pekudura mafuta zviri mu community. Community, that's a picture relationship yako nevanhu. So there are times yekuti your relationship with people will also determine the blessing that will reach into your life. Saka uchiona pakaita relationship in a prophetic thing concerning your destiny, the devil will not be quiet. Kune munhu wekuti ukawirirana naye, kune vanhu vanogona kuuya kwauri vachiti aiwa siyana naye, hana basa, siyana naye nekudini. Dzimwe nguva gona kunzvera nokuti vamwe vati havasi vanhu vari kutaura, nyangwe vari vanhu vari kutaura. It's the devil speaking for you to move out of that relationship. There's something better and greater coming your way. Unto us a child is born. Mwana anoberekwa pa intimacy pa relationship. So kune zvinhu Mwari zvaanenge achida kuunza muupenyu wako. Kune zvinhu zvakaordainwa naMwari kuti zvigone kusangana newe muupenyu, but hazvisanganikwe newe uri wega. Look at Ruth and Naomi. Ruth na Naomi havagone kusvika. Ruth haagone kuroorwa ku Bethlehem nekuda kwekuti angouya ega. Ruth ari kuuya, number 1, relationship yake nyangwe yakafa ikaparara nemurume anga akamuroora Malon, but she followed amwene vake Naomi kusvika asvika ku Bethlehem till amita murume unonzi Boaz. Boaz achitoroora Ruth, panotaura statement nekuti this is Ruth, a Moabitess who came with Naomi, kureva kuti waakauya naye ane chekuita nekuwanikwa kwake. So relationship on the ground, whether murume nemukadzi, varume vakadzi, chikwata, relationships dzine chinhu chiri ordained. Kune zvinhu zvausingagone kuwana uri wega. I don't know if you can hear me very well. Father, we pray for your mercy and your grace. We pray for your blessing, protection, and favor. Relationships. May not the devil fight them. Kuti varigere kuwirana. Nekuda kwekuti mukuyana nekuwirana kwavo mune chikuru chamakavaongera Baba. Unto us a son is given.
to us a son is given, a child is born. Chinoda kuberekwa kuti chibatike muupenyu hwavira. Mande ushatakaba. Mandele boshaliga basata. So this morning I would like to pray concerning relationship. May that relationship continue. May you not fail. May you stand by the grace and the blessing of the Lord together. Nekuda kwekuti chinofana kuberekwa nekubatika pa ukama wenyu mukuirana kwenyu nokuronga kwenyu wakaipa unochiziva, and the devil is fighting that relationship. Wakaipa ari kufighta ukama wenyu nekuda kwekuti kune chaanoziva chida kurongwa nekunzwa namwari muupenyu. I stand in the authority of the Holy Ghost and I praise the evangelist of the Lord. May their relationship be strong. May the plan of the enemy be put to shame. May that family stand. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life this morning in the mighty name of Jesus. Ndinotaura nyasha, ndinotaura ropa fadzo, ndinotaura kugoneswa, ndinotaura kusimbiswa nekuchengetwa. Chinofanirwa kubatika muri vaviri, chinofanirwa kubatika muri mese, chakaunzwa naMwari muupenyu wenyu achisi kuzoparara, achisi kuzofa. Ndataura ropa fadzo, ndataura nyasha, ndataura kugoneswa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. May the blessing of the Lord be upon your life this morning in the name of Jesus. Father, I pray for every relationship. I pray, Almighty God, for every connection. All those that are connected to make business, to make things work in life, that fellowship must not die, that relationship must not die. As a company, business, every relationship in a pundo, so in a destiny, in a gift, in a grace, muzita raJesu Kristu weNazareta, muzita raJesu Kristu weNazareta. Mangwanani ano, I pray over this family, I pray over this team, I pray over this team chikwata ichi baba nokuti makavaisa pamwe chete to work as a team. I pray for unity, I pray for peace, I pray for love to prevail within this team, in this company. Oh Lord, basairi project baba vana vavene humwe vavene pamwe chete zviendeke zvakanaka. Remember the book of Genesis chapter 11, when they back up the tower called Babel. When God changed their language, vakatadza kunzwanana, avana kubudirira kuvaka, avana kutorerwa zvidhina, avana kutorerwa resources, but there was no longer unity among them. Kutaurirana vasinganzwane nekusawirirana, vakatadza kuachiva nekubudirira. But I know there is power in unity. Baibo rangu rinoti zvinofadza sei kugara pamwe sehama. Mwari unodurura ropa fadzo. I speak the blessing that must come for you, that must come to you as a family. Kuti iuye pamuri. I pray for unity, blessing and favor in the mighty name of Jesus. Makatabo shatabalande riba sate kaligada kosa maligada menta kazogo liata kora majigerianda mente baze kalegada barando roboshiata kulabasande. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndirikutaura ropafadzo, ndirikutaura nyasha, ndirikutaura kugoneswa, ndirikutaura kusimudzirwa, zvinobatwa nemaoko zviendeke nyasha dzaMwari dzidururwe, mabasa enyu aropafadzwe. As a team, we are going to conquer with unity, peace and love. We are going to make it. Any plan of the enemy to scatter you may not prevail in the name of Jesus. Chese chakarongwa na wakaipa kurwa nebasa ramuri kubata, chese chakarongwa na kaipa kurwa nemhuri yenyu, chese chakarongwa na wakaipa kurwa ne project iyoyo. I pray for unity and peace to prevail and the blessing of the Lord to be upon your lives in the mighty name of Jesus. Namata uri kwa uri koko mdikani, namata uri kwa uri koko mdikani mangwanani ano baba tinotaura nyasha, tinotaura kuchengetwa nekugoneswa vana venyu zvavanobata nekuronga baba semhuri as a team, not to be scattered by the devil. I speak blessing, protection and favor. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced. I speak blessing, I speak favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. Bye bye. God bless you. God bless you. God bless you. Muswere munyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei, Mwari wakurwirei, muzita raJesu Kristu weNazareta.
Amen and amen. Bye bye. Izvozvi tinotoita handisati ndambonzwa dhimoni richiti munhu haende kudenga ndinaye haipinde padakambozvinzwawo kukura kweso wakambonzwa ere munhu achimanifesta dhimoni rinoti kudenga haendi. Satan is not worried about heaven. Asi madhimoni andinonzwa ndonzwa achiti haarorwe haachate haadhiraivhe imba yacho haigare inde Satan ari vadhini zvipanapa. He knows making heaven haisisiri effort yako, is already done at Calvary. It's a choice, a simple choice. Accepting Jesus as Lord and Savior. And guess what? Ukatoenda kudenga unakukunda Satan. Satan anokundwa pano. Nokuti iye ikoko haasi kuzouya kumaresults. Can I talk to somebody? Making heaven is achievement. Because just going back to your destination. Achievement is to defeat him here. Why? Because assignment wakaipiwa pano. Man was put on earth to have dominion. Kureva kuti if the devil defeats you here and you make heaven, you can still celebrate. Because your battlefield is here. This physical world is a punishment, is assignment. And we must operate it under the open heaven. So wakaipa arikuya nema temptations, but arikutanga atesta knowledge inechekuita ne-identity. Because the strength kana kuti confidence dzako dzakangogara pa knowledge ye-identity. Handiziva kutaura naye mangwanana masikata nhasi, but chandinoda kuti uzive ndechekuti challenge haigone kukuparidzira. Nyangwe challenge ichitaura, nhamo inotaura, matambudziko anotaura, urwere hunotaura. But chandoda kuti unzwe chinorevesa mukati meupenyu hwako ishoko raMwari pamusoro peupenyu hwako. Matambudziko ane rimwe vhangeri raanotaura mukati meupenyu hwako, zvekuti at the end unopedzisira wakuzvipa a wrong identity ino-opena a door for the devil to attack you. I am wonderfully and fearfully made. Ndo zvinoreva shoko raMwari. Whatever zvichaitika against me, whatever zvichasimuka against my family, against my life, but one thing I know, I am the righteousness of God through Christ Jesus. Mashoko dzimwe nguva anogona kurema kana uri mune imwe situation kuti ndiri kurura ndiri I'm the righteousness of God through Christ Jesus. Nekuda kwekuti wakaipa unenge uchizevezera nekuda kwesituation nekuraramiro kako kuti uri kureva nhema handizvo. Because hatinobvira tadzidziswa kana kuudzwa kuti sometimes you need also to do things unto the Lord. Pane imwe blessing inouya nokuti une zvauri kuitira Mwari, unosangana nezvimwe zvakanaka Mwari zvaakadesigna for your life. Namani haumbofa wakataura naprofeti kusvika wagona kuremekedza kutaura kwemusikana webasa. Malevels anodhimanda maturity. Kana wakugona apa waimprove toenda pa next stage. Kana wakugona kuita zvidiki Mwari anokutrasta nezvakakura. Nzvimbo yawaienda iri right, but problem haana kunge watora munhu waingotora zvinhu. Saka munhu wandotaura nezvaye ndiKristu. Kana wauya munhu sangana naye. Kana wamutora amuupenyu hwako zvideredze iye asimudzirwe. Zvaataura uite, usangane neansa yechinhu chaunochemera. Unoshamisa Mwari zviratidzei. Vanenge vachakukwei no unoshamisa haunzwe. Why? Nokuti kune answer iri kuuya ne taking instruction, doing things. Iyo yako ndeyekuti I will cry unto the Lord and the Lord will show up. Iye Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So we must get knowledge. Wauya kuchechi zoka une a valid point yekuti today I have learned this. Today ndaimprove zvakati pane chakati chofanirwa kuitwa. Kwete kungoti it's now a tradition kuti ndo kwedu ndokandopinda ichechi yedu. Amen. Handizive wandiri kutaura naye mangwanani ano, but when you reflect your life uchaona kuti pane pawakatesta rufu mupoto.
and you survived. Zvichida you came across chirwere chauraya vazhinji chinenge COVID, HIV, TB, and God spared you. Muutano hwako mune rufu rurimo, but Mwari vakakuwanira nyasha, you can still survive. Grace of God. Why? Nokuti mupoto mune rufu. Mupoto mune rufu. Mupoto inonzi marriage. Mune rufu rurimo rwemadivorce nezvizhinji zvinoitika mazviri. Tachengeta yako ndiye Mwari. Father, we thank you for your mercy. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you for your hand of protection. Dzvene wakatendeka wenyasha, Mwari wakarurama wamasimba ose. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Nokuti zvatakabata, kwatakaenda, zvatakataura, zvatakaita, zvaigona kuuraya upenyu hwedu. Zvaigona kutikuvadza. Zvaigona kutisiya tiri panzvimbo dzisingatsanangurike. Asi nekuda kwerudo rwenyu. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies, you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband I'll start one actually, but men need it. And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love, understanding, and everything. Yes, sir. Akavagamuchira zvakanaka, akaita a covenant, akaita sungano. Sungano iyo yakaziva kuti nyangwe masvingo achiwira pasi, but pano tine munhu wesungano asingafanirwa kuwira pasi. Nyangwe zvabata vari right or left, but pana ane sungano naJehovha anofanirwa kuprotectwa, anofanirwa kuchengetwa. So toda kunamata newe mudikani mangwanani ano. May the grace of the Lord protect you. May the blessing of the Lord keep you. May the blessing of the Lord be upon your family. May the blessing of the Lord save you. Nyangwe muropa mako mune chirwere chinonzi chinouraya, chinokanganisa, chinokuvadza. Nyangwe healing yako isati yamanifesta yabata pauri. But I pray that the grace to survive is upon your life. Just like the woman with the issue of blood. For 12 years she was bleeding, but she was still standing. For 12 years she was sick, but she was still around. You can imagine to breathe for a month, to bleed for a month. You can imagine to bleed for 12 hours. You can imagine to bleed for 12 months. You cannot survive, you actually die. But the woman of the issue of blood was a survivor. She was a survivor. Anga atakura a certain dimension of grace. No matter the sickness, yanga iri terrible, but she was a survivor. There was no need for Jesus to come. Whosoever is number, sister moon. The choice aninani anotenda mari. Saka hakuna inonzi mbeu yekuraswa. Unozvirasa wega kana waraswa nevhangeri rembeu iyoyo. The devil will never reverse basa rakaitwa pa Calvary. You rather raise false teachers. Kutotadza kunzwisisa kuti God loves you. Yeah. Siya zvakaipa. Muye kuna Mwari siya zvakaipa. Uyai kuna Mwari musiyiswe zvakaipa. Ukaona wasiya asata mauri, hauna kusiya wambomira. Asana mbona munhu akabhuroka anoti anjanwa doro. Anenge asina kusiya, anenge asiyiwa. Une zvinhu zvaunoramba kuti hauite kana. Inyaya kuti zvokuitisa pamwe hapana. Izvezvi God loves you. Icho chamboita kuti urarame waita prayer mukutsanya. Wangomukawo zvako. Ndiye angodawo kuti tsano chovhai. Iwo zvoti dai Mwari akandida, uda kudiwa kangani.
Do you know the gift in life it is so valuable kusvika palevel yekuti mweya uri kufema mahara ukarwara serious ukaendeswa paparinyatwa unoiswa paoxygen kuita kunge wanga uri pacarbon dioxide yeti wanga uri paoxygen yefree. Istatement iri kutora mari. Munhu anoiswa paoxygen angambinga ari pai. Ayoka inzwi womushika. Tatamusikira akaiswa paoxygen asati ari papa anga ari pai. Statement iri mari. Kuti vanotokuzivisa kuti kune yefree neinobhatariswa. Gift of life kurarama kwari kuita kufema kwari kuita isaini yekuti God loves you. Satana asakunyepere. Problem yako unofocus on pain. Ukangana kuziva the gain behind that. Jesu pamchinji. Leta la nawo kusitita statement yekuti mabasa una mabasa ari kunetsa inoda kuenda deeper a little bit. Why? Because ndakavhura Sunday meone Sunday ndikazwa kuti kusimplants kwashiwa engineer. Saka unofanira kuti mabasa etype yangu anonetsa. It's real. Why? Because izvo zvinokupa kuimprove. Wakaibala kuti blacksmith mabasa akunetsa aiwa etype yako hawanikwe. Bosi kune mabasa akutsvaga vanhu mukore uno. Ndakatokanzi zvirisei haufanira kuti zvakaoma. Hausambasada umirire vanhu. Unofanira kuti ndakaomerwa. Why? Zvinokupa challenge improvement. Kusaka wakuzviita. It's unfortunate reality in life. So what's the message tonight? Ndikuti all the time panguva dzese ngatirambe takamira muna Mwari, whether things are good or things are bad. Why? Because there are sometimes when things are good zvinenge zvakanaka, but a viper is hiding. Nyoka yakatovanda mune zvakanaka izvozvo. Kune promotion inogona kuuya, but promotion yauya inotakura zvimwe zvinhu zvisina kunaka zvekuti unozosvika pakudemba kuti dai promotion isina kuloketa ini nayo. The witness certain people in life wekuti maybe the husband wapromotwa kubasa zvotodena kusagadzikana mukati mewanano svika paextend yekuti vanhu vanosvika pakudivorsa. Murume kuti mari yawanda ane musikanzwa asisina discipline, vachine mari shoma, salary iri low, vanga vari mu good relationship, but salary payakawedzera kureva kuti pane hit, pane kudziya, pane zvavanoda, indiscipline inobata murume kusvika paextend yekuti vanodivorsa nekuti murume awedzerwa mari, salary yaanani, ane mamwe maonero ari different. Yet murume nemukadzi vaitonamata kuti Mwari, muri yedu ngaiwanirwe nyasha, promotion ibve kwamuri, murume wangu ngaasimudzirwe. Asimudzirwa pane zvinosimuka nekuti munhu wasimuka. Kune zvinhu zvekuti mumwe munhu akauya kwandirizwa mufundisi ndoda kuregera fodya but show me verse rinoita ndisiye fodya. Ndikati atomboda verse, ukatora chipepa chefodya chakatonyorwa zvakanyorwa ende pakanyorwa kunzi danger. Tikaisa mushona zvinoreva kuti hokoyo. Kureva kuti uda kudzwa kusiya hokoyo iwoninga hamfu ndokukuvadza, but zvakanyorwa nzi ndokukuvadza hokoyo woti ndiri kuda verse. It's simple logic. Zvinhu zvinokuvadza iwewe kwete Mwari, kwete ngirozi. Iyi haisi nyaya yekuti kunamata kana kusanamata, kuchengeta utano hwako. Nekuti ukaignora utano hwako even Mwari ariko, unoshamisika mamwe machallenges achikuwira iko kudenga kuina Mwari. Because wa ignore the principles on the ground. Malows aripo panyika. Baba ndinonamata mangwanani ano. Andizive ari mu situation yekuti is about to go out, is about to move out of business, out of relationship. See mimasvika pagedre 9 amuvatenderi kubuda, vanodzokera futi kumba nekuti jaya rinomuka. Direction inochinja. Imi makachinja direction yavanhu vari kubuda pagedre 9 vachida kuenda kuburial, makavachinja Mwari. Kubva panhamo ikava another lease of life, ikava another favor,
vakadzokera back to the city. Guva ranga racherwa. Burial vato ready to do it. Asi nokuti vakasangana nemi. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wamasimba ose. Vana venyu nokuti vanosangana nemi. Vana venyu nokuti masangana navo. Vana venyu Mwari wangu nokuti munovada. Tinonamata a change of direction. Izwi rekuti out ngaribviswe Baba, taakutaura in. Tabvisa kubuda, taakutaura kudzorerwa. Kubuda kweupenyu, kubuda kweutano, tinotaura kudzorerwa kwawo, tinotaura kudzokera kwevanakomana nevanasikana muguta mabasa avo. Hakuna mweya yakaipa ine simba kana imatendera vanhu kudzokera back. We are no longer moving out. Munochinja goodbye to welcome. Munochinja goodbye kuti iwe welcome. Mwari vamasangana nawo avarambe vakadaro. Vamasangana nawo havangarambe vachichema nokuti Mwari mune simba rekuchinja masituations avo. Father, in the mighty name of Jesus. Breakthrough yauri kudai. Ini mamwe my instructions are behind. Ekuti ukaignore, unobreakwa through iwewe ne breakthrough yako. Unozaya zvinofadza kuti vana veIsraeri vakayambuka Red Sea. Mose atamanudza tsvimbo. Pakapatsanuka vakakrosa. But Mwari nokubva azoparidza rekuti vasakrosa, but rekukrosa mvura. Mwari nokubva ati kuna Moses, stretch your hand. Chivhara Red Sea. Kuda kuti kune munana wekuvhura, but unochengetedzwa nekuvhara. Nokuti chamavhurira kutiza maEgyptians, chamuri kuvharira kuuraya zviri kuteera. Zvoreva kuti ukavhura Red Sea, ukatanga kuvhara, unobatwa pauno nemasoja afara. Uchivhara unzwa kuti tsano takunataira. Ziva chamuri kukrosera Red Sea. Mukakanganwa kuvhara, munoteerwa nezvamuri kutiza. So pane instruction inouya after breakthrough. Kune instruction yaunofanirwa kuchengetedza inoita kuti breakthrough yako irambe iri muruoko rwako. Mwanasikana akamuka, ndokunga vanhu vakafara mubamese. But Jesu ndokubva ati ndine imwe mhariti, chamuri kufarira chiri kuda poriji. Unogona here kusustaina miracle yako neinstruction yauchawana after wareceive miracle yako. Usina bali Mwari akanakira manje. Akaremusa kusvika pari kuti matopa profita mvura kwete drink mvura. Asonomuzwa kese mvura. Hapana uzi drink, pana water. Ukapa profita mvura. Kana munhu waMwari mvura unogadzira blessing. Rakareruka shoko kusvika pana Exodus 25. Vanhu vakaibvuya ine zvipo vanhu vanoda gavabvise. The last instruction vanhu vositaurira vamwe. Kana vasina zvokunza vauye nemakushe embudzi kwete mbudzi. So Mwari akasvika giving kusvika pale kuti kana pane munhu anotambura, he must be a giver at his level. Kana asina mbudzi ngaamotsvaga patinotambira kuti makushe. A sign yekuti he wants to work towards the things of God. There was a purpose pane basa ravaishandisira makushe embudzi. Saka vaibiwa. So in other words, wakamirire. Ungamudaro sungita zvinoitwa nevamwe nokuti malevels takasiyana kuona takasiyana. But nokuti wakamirire pazira rako, iwo marwere ako ground unofanira kuwaziva wega. Maitiro ako viva unofanira kuwaziva wega. Ipapa ndekuti wakatozomira. Dzimwe nguva wakamiswa nokuti pamwe vanhu vasikuappreciate, but I've come to tell you this. Mukadzi akazora Jesu perfume anotendwa nevanhu. Jesu kwedza akati zvaaita izvi vazviparika pasi rese. Aita zvakufadza, but vakava kukomberedza Jesu vakati what a waste. Usakaisa kuti vanhu vachafara nezvaunoita, vamwe havazvitori sechinhu, but Mwari wako nekutendeka kwake anoziva kuti you are striking the ground. You are prophesying for the victory of your life. Saka wakamirire. Zvakaita kuti umire notiziva
Chidavan, Katmofia was going around, but you couldn't ask. But she's one, Profita, you are. But I think you will profit of good leader. Economy and get war. The word of God will prophesy victory to your life. So don't stop doing things towards the house of God. Mwaraka kupachipo ni nyasha te business. But the problem yako ununyenga makastoma. Ndapeta ne wewe. Oda kuprofit by papa. Wesa ada kutenga mining. Muno broka tano. Aishe. Dina matrei. Harisi kufamba. Mune pemba lino cheka business. Hauchapa discount wa kutopa rudo. Unosimuka seiba mkuru. Bamwe pacha uduku batuwa msoro, batuwa mkatime msoro. Say every customer, mining. Bawa ifani waku hote uchi supplier, waku hote uchi chikiwa. Anisiku zote, shunzangu shiruku famba say, yuwa zote mfamba ozei. Osapa mpacho kuda kupawa na matiri mpepete. Fusi na matiri, anjizondi kabata mari, inofamba se, iyo kwa ibata urukwenda kupi. Kwa urukwenda ndo kwa irukuperera. Cheka kutisa uri bisopa, una bembare kutisa nzere. Unauraya ministry yako weka. Every potential customer, a potential girlfriend. Abacha tenga vangu tora. Wamvimba chatenge. Apana satana. Pita ane pemba rake kubasaraki. Panekuta ave mtendi ya girlfriend. Anotende ugase. Phone number ya wakatora for prayer. Aisisilie prayer. From Manawi Sangano to pay. Inokura siku sangano wanu wakoka. Baba ndinokutenda ine kuda beshokore. Mataura kumpeni wenu. Takagati kwa bama ziro kwete nekuda. Takashaiwa zimunguwa mari zivano ngatienisa kuchikoro. Takashaiwa wabatsiri vanogona kumira nesu. Mukuvimbika kwese ndakasana nevarume vangawasingadeimba. Ndikasiwa nine zita rekunzimvana. Kwete nekuti andina hunhu wakanaka. Asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wakururama makarangarira Rahabhu zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndiri kudeclare mazita anonyadzisa vakataurwa ngaadzimwe. Mhepo dzinovhuvhuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi, vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji, protection pamhuri yake wakatendeka wenyasha. We thank you Lord in Jesus. Uri a good seed, uri mbeu yakanaka, uri talented, une chipo, une zvaunogona. Wakaipa akakonzera kuti uwire padombo. Achiziva kuti the ground will attack you zvokuti auburise a yield inofanirwa kunge ichibatika muupenyu hwako. Saka wakaipa achirwa nemapepa ako. Saka wakaipa achirwa nemaishu evisa rako. Pane nguva yekuti wakaipa akada kupwanya marriage yemunhu. Unotendera kuti mumwe wavo mumarriage iyoyo anowana mapapers otravela oenda. Mumwe wacho zvonetsa mapapers onetsa potopfira 4-5 years and the devil will creep in. I've seen people wekuti murume unoenda for 10 years. Mukadzi achiti ndichatera and the devil will take advantage. Marriage inogona kuatakwa pavisa pabepa. Ndorati namatenas. Ndoda kuti iwawe machinda ePersia anobata mavisa. Ane utungamiri uri pamusoro pedzimwe nyika unorwa newanano dzevanhu. Wakaipa achiziva kuti vanhu ava vanodanana vanowirirana. Panomuka opportunity yekuti mumwe unotravela mumwe osara. Mumwe paanoda kuita paperwork zvoramba. And that marriage is gone. Kana uri musituation inenge iyoyo tunati namate nasi. Kana uri musituation inenge iyoyo tunati namate nasi. Kune mweya inotendera kuti baba vagone kuenda.
amai vadhinayiwe visa, baba vagone kuenda, vana vatadzi kuteera kwaenda baba, amai vaende, baba vatadzi kuteera. Kune mweya inongoziva kuti marriage tichaibatira pabepa irori rinonzi visa. Kana zvichidaro pakati pehama, kuti hama inoshuwira rufu rweimwe hama, wese nevatorwa, they don't care, they want you dead. Uchifireiko hama yangu? Zvakanaka zvaitika muupenyu hwako. Kune vasingagone kuzvigamuchira, kune vasingagone kupembera. Do you know kuti pamadimensions ewitchcraft akamira sekudai? Kune level reuroyi rekuti varoyi vacho, they want to associate with you, they will come close to you, they even bring presence into your life, but those presents are a trap for your downfall. Wow. Haisi yese present iri kuuya from a good heart or from a good person. Munhu unogona kupretenda pari pamuchato chaipo kutobvisa chipo pamuchato vanhu vawanana, but chipo ichocho chakaputirwa newitchcraft kuti imba iyoyo iregere kulasta, vanhu varege kugara vese, but chauya chiri chipo. Kune zvipo zviri dangerous muupenyu. So how are you going to handle that? Every gift inouya muupenyu hwako, you must pray, nyengetera pamusoro payo, whether imari, whether makorokote ezvimwe zvinhu. We love gifts, we are human. Tine vanhu tinoda zvipo, asi kune zvipo zvinotaura rufu. Prayer is also a sign of humility. Kuti Mwari ndinozvideredza semunhu, imi musimudzirwe nekuti muri Mwari. Kufunga kwangu, kungwara kwangu nekuronga kwangu hazvina maturo kana imi musina kundipa pfungwa yenyu, musina kundipa nyasha dzenyu. Prayer is a sign of trust, which also means when you don't pray, you don't trust, you don't have faith in him, or you don't believe in him. And also, on a pride. Why? Because you believe in your own capacity, in your own intelligence. Kusava munhu anonyengetera pamberi paMwari zvinobudisa a picture yekuti you only trust in your ability or in your friends or in your money. Kusava munhu anonyengetera isai inoreva kuna Mwari kuti you trust in your own ability, your own intelligence, your own connections, what surrounds those who surround you. Maybe you also trust in your money. So besides kuti mari yacho unayo, ma connections unawo, unekungwara nekuziva kwaunoita, when you pray wakansela zvese izvozvo wabuditsa pamberi paMwari kuti nyangwe I'm connected but I need to be connected to you, nekuti ndimwe mune the overall say. Nyangwe ndine kungwara nekugona kwandinoita, but I trust in your wisdom, in your ability. Kureva kuti uri kutaridza kuna Mwari a sign of humility, kuzvideredza.